Hi guys, welcome to Zim Celebrity TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Passion Java Panganai by Beth Muprofita wedu wenhema back again achinyumba Prophet Makandiwa achidedzera kuti on Sunday vaMakandiwa ndikuuya nechirema chikafamba ndokupai 10 million USD ndozvatarwa naPassion Java Panganai Muprofita wedu wenhema. As you all know, pane video ya Prophet Makandiwa iri kutenderera pa social media pavakadedzera kuti ivo ndikuda kuti vanhu vauye kuchechi kwangu neSunday. Zimbabwe yese ndoda kuti munhu achaziya kuti muhomwe mangu munei ndichamupa 1 million USD. Saka munongoziya mega Passion Java Panganai naProphet Makandiwa, the list goes well, isame WhatsApp group. Saka ndozviri kutorambwa naPassion Java, anozviziva kuti vaMakandiwa hapana kana miracle yavanoita, saka ari kuzviramba, ari kuti ndokupai 10 million. Musakangana kuti iye Panganai naye akamboitawo ndimi dzake dzenhema, saka ndo pane nyaya yacho handizivi kuti kudii, asi Panganai azoenderera mberi akanyora futi paFacebook pakati old prophets ngaambomira guka newhisky. Asi nyaya iripo ndeyekuti iyoyo video yaProphet Makandiwa yakonzeresa hondo yemarudzi kumachechi akasiyana siyana, vanhu vachibvunzana izvinezvi kuti ko saka kumachechi kwatiri kuenda ndeipi chechi iri kuita zvinhu zvechokwadi nekuti ndeipi chechi iri kuita zvinhu zvisiri zvechokwadi. So guys, handizivi zvenyu kuti muri kuti kudii nazvo, asi ndo nyaya iripo, because iroro video rachona vaMakandiwa vari kudedzera kuti maprofeti akawanda ari kuita chitsotsi. Hapana nyaya, munongoziva mega hatisi kuda kutaura zvemazita, but ivo vagara vaprofeti vanga vachinanga mumwe munhu, asi of which munhu wacho naye atozopindurawo, muchazonzwa pane rimwe video. So guys, handizivi kuti munoti kudii nazvo, ndo nyaya iripo, ndo nyaya iri kutenderera pasocial media, nyaya dzemaprofeti. Pazomuka hondo yemarudzi because vaMakandiwa vari kuzvitivo ndo vanogona kudarika mamwe maprofeti, vari kudedza kuti mamwe maprofeti ndeyenhema, hapana zvakadaro zviya zvokunzanzi muhomwe mako mune chakati chakati. Saka vadedza maprofita ese muZimbabwe, hanzi chero n'anga, hanzi huyai kuchechi kwangu ndoda kuti mundiudze kuti chii chinenge chiri muhomwe mangu. Ukangondudza chiri muhomwe mangu ndokupa 1 million USD, asi Panganai ari kudedza ndokupai 10 million mukasumbudza chirema ndiri kuuya nacho.